vana majarajaros ndo vanhu vachafira kutaura chokwadi, chokwadi chemahara chinonyaso kuzikanwa nemunhu wese nemwana wese wenyika yezimbabwe. Panguva inoi vachitaura mashoko vachiti vanhu vakaita sana kuda tagwirei aiwa nevamwe vari kuonekwa kunzi vari kuteka advantage aiwa yemutungamiriri wenyika vachiuya panguva inoi vachiita ugananda. Now these guys according nemutemo even mukatarisa kune dzimwe nyika dziri mabhodha dzine zimbabwe dzakaita sana South Africa kunofanira kutoitiwa aiwa malifestyle audit pamwe chete nekudeclare kwemaassets kunyazi kuonekwa kunzi aiwa maassets avainawo aiwa pamwe chete newealth yavainayo aiwa iri kuuya nenzira kwadzo here. Ndisanapinda mashoko anomuda nchoko panapa achiti aiwa zvigananda izvi hazvingatombobvumi kurwa maaudits. Don't subscribe or like on the bell icon. Timudapenda majaraja samudanyura achiti what happened to lifestyle audit and declaring assets in South Africa and many other countries. Ministers, MPs and senior government officials declare their assets including gifts. Kuda Tagwirei and other criminals riding on the back of a man who is now senile. We will never agree to that. Ndomasvika kuda panapa achitaurwa nemajarajas achiti aiwa these guys zvigananda havatombobvumi kurohwa malife audits panguva ino kuti maresources avainawo kana property yavainawo iauditiwe kuti yakava nenzira kwadzo here. Zviri kunzi havatombobvumi noda kuti wanyasoonekwa kunzi even their businesses the backbone yawo ingori corruption ende pakada vanyatso kuitwa maaudits chavo chavo vanosara vasina kana chinhu. Mashoko ari kubuda panguva ino vanyasoonekwa kunzi aiwa these guys they've plundered the country and our own country panguva inoi yasara yangova mamvemve nokuda kuzvigananda. Zviri kuonekwa kunzi in every corner and every dimension of the country vari kusiya no stone unturned. Vari kuuya panguva inoi vachinyatso kupirengura zvese. Mbotidza mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi nepatava vatakuona kuti these same guys they are now running aiwa kuda kusvika kupresidency. And just imagine if these guys kana vachinge vazowa neaccess yekunyatso kuraidha kana kuuya vachitonga nyika, do you think kuti sezimbabwe tinosara tiri papi? Tinosara tiri pakanaka here kana kuti? Chipinai comment section medu kuti mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pamusana subscribe or like chitonotomba bell icon.